Mambo mtasa. Sisi zonchataura nezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Ukanyepa kurupinda mugaro. Yes. Chekutanga mukadzi wacho aripi? Ari kupi? Andisikuziya munhu arinaye arogara atomurojera arimurojisa ndiani? Ichokwadi iri kunge arimurojesa ichokwadi nekuda kwekuti inini ndiri muwatsonga akanga arimurojera samunhu akazwa nyaya yakwamambo mutatu achibva amubvisa muwatsonga meme nanhasi asi pamuswanaiti pabada kupinda dare wakauya auda kuuya kuatenda dare rero auya angari kuendonga kwake ndokwaitoenda kutenda ndaitomona but nhasi kuno zvandinesa kuti wai asina kuya. Ndiye mnaruziva paari iwe kuti murume ndiyakatora mukadzi wako. Uyu murume ndiyakatora mukadzi wako ndiye arikugara naye. handisi kuziya izvi zvizvo kuti arikugara wesere but wari muwatsomba apedza basa uyu waienda kumba kwemukadzi manheru aya ndaimuona aifunga ndakusimona but aititori manheru vaenda kumba kwemukadzi uyo but izvezvizvi handisi kuziya kuti zvakamira sei but chatiri kuziya ndechekuti izvezvizvi mukadzi ari kugara kutauni uyu aruziva pari nyangwe zvikazi munhu ari kutagwa nhasi chichichi uyu akucharuziva kune munhu iye inasi kuziva but anokwanisa kuti kana dai kumuzi kufonera munhu auya apa munhu anouya une ring here? Ndine ring. Wakaroora? Ndiye mukadzi wangu wekutanga akashaya. Wakutsvagwa chipiri? Handisakugara mukadzi. Nyaya yekuti hawayakamira sei? Iyi nyaya iyi handizivi ani ndakatora mukadzi wake kuti waiyasoza kwara handitozivi. Ndakamutora kubva kwandakamutora chitutu ndakamutora ndakamutora make ndakati nasoziya. Asi izvi ngune mukadzi wogara naye? Handina mukadzi ndokugara newashandi nehanzvisi yangu. Kumba kwangu kwatsonga. Okay. Namba dzayo mukadzi wadzichi? Yanga mukadzi wako? handisisina ndekuda kwekuti iye akatomubhuroka akatita nhamba dzangu indikamubhuroka akatita nhamba ndokuda kwekuti angana ende uyu ari kunyeba zvezvo izwa shamarira nyaya yedu haina zvainoita kuti tichitoista tepa uzwa tiwo nhamba hauna uya nani munhu wacho ari nhamba haapo saka chatiri kuda tumite asi dai kwambozi ndine nhamba ine dzangu dzasingapindi bo dzangu dzakabva inini choni nhamba ndisina ndakabhuloka tipe nhamba hauna hamazi mukadzi wacho zvinhu ichi hama dziripo pakashaika that social network pacho unonetseka tisa munhu ane vana tete vanambuya vanasekuru Shandero baby ndiri bose zita rangu ndozi Mambo Mtasa. Right hako right pane mvunzo yangu yandada kukubvunza wakambitana
ndine kuti mubvunzo twakusandoa tingotaurawo nembichana ungonitaurirewo right. Unoziva mukomana anonzi Shekmo? Shekmo chii chako? Makadanana? Hamuna kuorana? Uyu kungotambwa dzake uyu achitamba dzake apa kumba kuchipane chakambobvisa hanzvadzi yako ndiani? Christopher. Okay, izvozviwo newauri kugara naye here murume? Uri kuhobhausa? Ko uyu unomuziva? Heri? Heri chii chako? Yobva yazoita friend yayo? Yobva zvazodii? Asi hauna kumbodana naye here? Hauna kumbodana naye here? Hauna? Ko Heri paiuya kumba kwako usiku yauya kunodii? Kwatsoni? Vazvaramba? Okay, saka uya kubva muningira vasheki vekubandiya usikumbirai? Okay, saka iwe ndikati uye kudare kwangu unouya here? Ndaichitokuta nhasi iwe nditofuna ndiri mudare izvi ndinawo Heri wese amasheki vakanditarisa izvo. But wanga wakataurirwa here nenyaya yedare renhasi? Hauna kupiwa Samuel? Ndira akadaro ndiso makapa here musikana shakare pasina musikana? Saka anyway, it's okay. Chirega tikutsvagire rimwe zuva tokudaidza here uziva because nyaya ndeyako unofanira kunge uripo. Alright, pakanaka. Ichabhadhara ndombotsanangura maidikira akaita iti zvese zviri kutaura musikana une ri kunyema, zvese zviri kutaura uyu une ri kunyema. Ini ndaishandira uyu yanga friend yangu pamwe uyu anozi Heri Surutu, mukadzi wake akashata ndiye pawatsongo
iye anoti akapisira mukadzi mumba. Mukadzi wake akashaya nekuda kwekuti akapisirwa nani nauyu mumba. Saka nyaya iyo isusu nyaya dzedu hadzinei nezvo. Nyaya yedu iri pekupakurirana chikafu chisiri chenyu. Pana akapakura chikafu chisiri chake ndopatiri ipapo. Saka isusu nyaya yenyu isenda pamusikana. Saka the only person anokwanisa kutipa chii rakazara musikana. Then on top of that, iwewe pakuchadzoka futi mudare muno unofanira kuve une umbowa wakakwana. umbowa wakakwana ndina ndosaka ndikuta kuti isu toda umbowa wakakwana. Ndosaka ndikuti pauchadzoka umbowa hwako ihwohwo kana uchikwanisa kuhuwedzera kuitira kuti musikana paanouya handiti tine nyaya yakadii tine zvakakwana. Because right now muridzi wenyaya chaichaiyo hapo. muridzi wenyaya hapo, but inini ndiri mumwana haitongeki. Because munhu uri kuti ndiye akatengesa porijika hapo. Saka iye akutotaura kuti iwewe tatatogara uchitondidzinga yama mutori ndiyo inonzi chiiya civil partnership. Maitobika papori because iwe wakarura here. tasobika Wakarura here. ini ndakandiri munzira mekuda kuroora. Saka kana yakataruma yatokurasa. It's not worth it kuti waste mari yako kudzoka panapa. Because kana anga asiri mukadzi wako iri girlfriend yako, girlfriend if free yenini if free Mandela Sapatika. Ndoedza kukubatsira kuti you cannot go to a court of law uchitaura kuti hanzi uyu munhu mukadzi wangu what is there for us to see kuti mukadzi wako. Chekutanga customary law chekutanga iroora. Wakabvisa here roora unozikanwa iri unozikana kwanatezva here. Saka iwewe because right now kuoneka uchifamba murodi uchizikana kuti udanana nashandewo ati hazvirevi kuti shandewo wawa kusvikira wabhadhara chii ko akafa ndiri ndiraboonekwa akatofa uinewe iwe unonorora guwa unonorora guwa izvozvo usati waroora guwa ari kufamba asi akafa unogara naye unonorora guwa because vanhu waridzi washandewo havasi kuzviziva kuti ndiwe urugara naye. Izvati kubatsira Sheikh Mo even nyangukaenda kubika there is not going to be any award for a doubter because haso wako banasikana mesana here hapana karoora musikana ari mustriti ari pamushingashi haungatiwe munhu esa kusangana nemusikana mustriti haana kumuroora musikana unotarana neukona unokwanisa kurwadziwa nekumusungisa musikana iyeye uzati ukwanisa izvo zvaunokwanisa kuita sei unokwanisa kusungisa musikana iyeye handidya for madamages ekuita sei ekuchita on you not kuti madamages ekuti mukadzi wako chii chinonzi mukadzi chinonzi mukadzi chii unenge waroora kubvisa mari asi wakoba uyu akakutizira vatiza saka ndewani achitiza achienda kune ani kwaarenda kune basa asakakutiza akakutizira iwo ndobvaona kuti you are not serious hausida kuroora ndobvaatiza kuenda kunoda asisati yasvika kunana tezvaro yakafana nekuti hapana chii yekuzivisa kuti tisi tine munhu inoshanda muno unozvati iwewe
Unozizwa here kuti iwewe nemusikana wako unokwanisa kudya mari yakawanda kudarika mari yaunodya pa6 months nemukadzi wako mumba. Iri mari yechikafu mumba kana kuti ndati mari yaunodya nemusikana neyaunodya nemukadzi wako zvakasiyana. Because izvaita musikana handiti kakawanda kwacho unongoda kumuimpresa, uda kumuimpresa ndozvinopedzera mari yakawanda nekudzinga competition. Yes. Nomira because iwe ukaona kuti pana ari kuvowedzera inovowedzera ngakuenda pa30 iri unomahirwa munoita wakomana naye muchipera nenyaya yekuenda mucompetition iri unnecessary because utofungira ende musikana kana zvoona zvino pakamira jega nehonda fita womuchipinda unopinde musikana wana kana kugara naye ungache tichateera wakaro musikana kuti ndanoita competition nakuyo because atakaenda kumba uyo munhu uyo unoda iwewe shekmo neuyo azisuru azanidzo zurudzo anditi zurudzo haana mukadzi iwewe shekmo hauna mukadzi shandeyo haana munhu izvezvizvi yes haana murume akakwanisa izvi mese munokwanisa kuti mushaya akatotorwa neumwe homo abvisa mari ndehamurume ndihamurume ari zvino chinozi mapoto chii? Can you define the way mapoto? Makazobika mapoto zvinorevei? Define the way kubika mapoto zvinorevei? Kugara nemurume kana mukadzi usina kuroorana, kugara nemurume kana mukadzi iwewe unogona kugara nemukadzi kana kuti mukadzi anogara nemurume zvisiri pamutemo wekuti makaroorana. Haende kumatare munorambana chimwimwi iwayo. Chinozi mapoto izwa mapoto kuchirungu chinonzi chii? Temporary cohabitation. That's temporary cohabitation. Very close. Murundo garisana muchinakirana asi pasina maplans ekuenda kudi. Izvazve iwe wakagara naye makungu yakareba sei? 6 months. Vechitevhenda kuti ndaraunda ndobvisire munhu. Hapana mwedzi. Ndirira ukosha mari. Tati Shekmo. Unozwa Shekmo. Chinoti uwe negrip neownership yemusikana anonzi Shandewo. Inyaya yekuti Shandewo wambadhara chii? Wambadhara mari. Pasina iwe kubhadhara mari kuna Shandewo, hauclaimi any control over Shandewo. Shandewo is free kutsvaga murume anombvisira mari anoda kumuroora. Iwewe uda kungomushandisa mahara. Imwe point yakakosha yausikafanira unofanira kuziva ndeyekuti dare rineri rinopa madhamages kune munhu anenge akaroora handiti mukadzi. Iwewe tomboti murume utamubhadharisa mari kana mombe taidzipani iwewe wamangara kauti akatora mukadzi wako ati tava tabhadharisa uri mombe tava tabhadharisa uri mombe 5 mombe 5 dzazi kuenda kunani? Dzazi kuenda kunini? Kuda kotora mombe 5 dzichita dzako iwe wakaendesa ngani? Musikana kwemusikana wakaendesa ngani? Anyway, gara kupasi. Right, anyway. Pakanaka, ndinotofunga inini ka.
It's not even necessary for us to come back here. Hapana nya This one, there is no base. Chimbotaura nyaya kutanzi panada kubvitira munhu kana vana avo. hapana akaona Imimi kana munhu oda ambo kuti muda kuti muite control over Shandero. Chiendai muorore. Kana muorora Shandero kugara pamba. Ndorore kubva kwake. Kugadzikana. Pasina izvozvo hapana chenge. Right, thank you. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,